Makadi Muria Zimbabwe. In internet for correctional officer grade 1 Matanga talent. Tunoshanda ndiripo mtare remand. Ndakanjoi nongo reminana. Mashuro mu makambotiona tichibatana nedzimwe nyika dzose tichipinda muJerusalem atestange. Tadzoka zvekare. Takabatana nenyika dzose pasirose tichipemberera 16 days of activism against gender based violence. Kana tichiti gender based violence atisikurira kuti imhirizhonga yakarerekera kuna ana amai kana vana. Zvinogona kuve nemiwa ana baba munenge muchishungurudzwa kumudzimba umu. Don't suffer in silence. Isu sezma wa president and correctional service Manicaland, yes, tauya kwa mori tichiti, mirishonga kwetu.